How are you? Weekend, how are you doing? I'm good, thank you. Yeah, Nemo. How are you doing? Chakafunda. Ndatisoda kuti tidye nguva nokuti tozongona yapera. God of the Valley tichitopinda imomo. God of the Valley. Okay, my reading is going to come from the book of Psalm 23 verse number 4. The Bible says, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. All right. So today I just want to encourage somebody who may be going through a lot muupenyu wake. And dambudziko rinoitika nderekuti zvinowanzofungidzirwa kuti when things are not okay, it means God left you. But ndoda kuti uzvizive kuti hapasi pese panoitika zvinhu zvakaipa nekuti Mwari hapo. Dzimweni dzenguva pane zvinotoitika zvakaipa nekuti Mwari aripo. So unogona kufunga kuti Mwari akusiya, but unofanira kudevelopa spiritual muscle yekugona kuona Mwari even during the storm. When Peter was walking towards Jesus, achifamba pamusoro pemvura, the Bible says, and then there rose a very big wave. Chifungu chakasimuka chichita sekunge chida kunovha Peter. Izvi zvakaitika in front of Jesus. Peter ndokutanga kunyura, but pane zvakazikana na Peter kuti kunyange flood riri kuda kundi momotera, Jesus is with me. Ndokubva ati, my Lord, save me. The Bible says, and Jesus and pulled him up. So in other words, ukaona wave riripo, it doesn't mean Jesus is not with you. Many people have been discouraged. Many people have backslidden. Vakadzokera kumashure nekuda kwekuoma kwa upenyu kusvikira vakufunga kuti Mwari havafariri. No. I want you to know kuti Satani wakakandirwa pano panyika. Saka Satani zvaakakandirwa pano panyika unofanira kuzvi one way or the other uchasangana naye kana kuti uchasangana nema-activities ake. Zvisinei kuti uri pastor, zvisinei kuti uri mudhikoni, zvisinei kuti unoda Mwari zvakadini, zvisinei kuti wakanaka sei, ndoda kuti uzvizive kuti zvakaipa zvichasangana newe. Unogona kunge wakaparidzirwa kuti ukaita zvakanaka Satani auye. Ndauya kuzokuudza kuti kunyange zvakanaka Satani unouya. Jesu ari pano panyika haana kana chivi chimwe chete chaakaita, asi unofanira kuzviziva kuti une musi waakaita encounter na Satani, chaakagona kuburitsa shoko raMwari mukanwa make rikagona kukunda wakaipa. Saka toda kuti uencourageke nhasi kuti zvauri kusangana nazvo usafunga kuti ndiwe wega uri kusangana nazvo. Everyone at one point anosangana namadzudzu. Kunongori nevamwe vakagona bedzi kumaintain a calmness even when they are going through stuff. Vamwe vanhu havataure zvavari kusangana nazvo, ndosaka zvichita kunge zviri right. Vafundisi hatitaure zvatinosangana nazvo kuitira kuti tirambe tiri huridziro kwamuri, but hazvireve kuti hatisangane nezvinhu zvinotiremera. Tinotosangana nema-calamities kunyange zvazvo Mwari ainesu. So uri kuona pana paDavid ari kuti kunyange ndikafamba mumupata wemumvuri werufu handingatongotyi nekuti imimi muneni. Waizviziva here kuti unogona kutofamba nemumupata wemumvuri werufu Mwari ainewe? Aripo muchitopinda mese mumupata wemumvuri werufu. Saka ukaona wapinda mumupata hazvireve absence yaMwari. Tina Mwari anooperator in different dimensions. Pane pamwe Mwari paanooperator as Yahweh Yahweh, achioperator sa God the provider. Poita pamwe paanooperator as Jehovah Sabaoth, the Lord God of host, murwi wehondo. Poita pamwe Mwari paanofamba newe semusesekedzi, saprotector.
Saka dzidza Mwari akasiyana siyana, dzidza Mwari anozvimanifesta in different facets dzeupenyu. Mwari haangoshanda ari provider chete. Saka usazoti pakashayika provision wofunga kuti Mwari haapo. Ndoda kuti uzvizive kuti Pauro paakafamba nechikepe, chikepe chikakanganiswa neEurosidon, cyclone yakanetsa ipapo, God was with him. Chakatozoshamisa vanhu nechekuti Paul akatozosimuka akati, Jesu Kristu amira neni nezuro manheru. Muno mubhoti risiri kuziva kuti tiri kupi izvezvi so. Akamira neni nezuro akati pakati pedu apa hapana kana one munhu ari kurasikirwa kunyange nebvudzi rake chairo mumusoro make, hapana achafa pakati pedu panapa. Bhoti ndorega richaparara but isusu tichava vapenyu. Kuti nguva yaaitaura naPauro aikwanisa kutomisa storm iyoyo. Aikwanisa kutomisa storm iyoyo. Saka vazhinji vanofunga kuti Mwari akangouya anongosvika achimisa izvo, zviri kuitika zvo ngazvimire, ndauya panapa. Aiwa, dzimwe nguva anotomira newe mustorm. Dzimwe nguva chikepe chauri chinotoparara but agopreserva upenyu hwako. Ari Mwari mumwe chete iyeye. So dzidza kuexperience the God of the valley. Uregedze kupera tariro pese paunosangana namadzudzu. Hapasi pese paunosangana namachallenges panonzi Mwari haapo. Marriage yako inogona kutomukirwa nebope Mwari ainewe. So unoita sei kana zvinhu zvakadaro uchisangana nazvo uri mwana waMwari? Ndoda kuti uzvizive kuti number 1 kucomplain haisi prayer. Kutaura nezvesituation haisi prayer. Kuzivisa Mwari nezvesituation haisi prayer. Unoziva here kuti kune vanhu vanotongozivisa Mwari kuti Mwari honai zvandiri kusangana nazvo, honai vakaipa vari kurwa neni. Pauri kudaro, you are not saying anything, you are just showing God what's going on. The book of Job, chapter 38, it says, have you commanded the morning or shown dawn its place, that it might shake the earth by its edges and shake the wickedness out of it? Which means you can also command the morning. Uchimuka kuseni, command that the morning. Taura deira uruda ku experience muupenyu hwako. Why? Because when God was in the dark, okay, in the beginning, the Bible says there was darkness everywhere, and the Spirit of the Lord was hovering upon the face of the deep. Why is zviziva here kuti mu darkness imomo the Spirit of the Lord was there? Saka hapasi pese paunoona darkness pan absence of the Spirit of God. Even though the Spirit of the Lord was there, nothing happened until God opened his mouth. Saka some of the situations that you are going through, they are not going to shake off until you open your mouth. And God said, let there be light. Mara anakuti, this darkness is confusing me. In I hate darkness. What kind of darkness is this? Nothing was going to happen. How are you praying before God? Most of us, we don't pray, we complain. We speak about the situation. Listen to me. Before the situation happened, God knew about it. As the situation is going on, God knows more about the situation more than you know about it. So stop kuzivisa Mwari about it and command the morning. Speak what you want to see in existence. And even if nothing respects you, even if nothing happens after you've prayed, lose hope. Maybe the ship is going to wreck, but it's not going to take away your life. Dzidza ku experience the God of the valley. Listen to me. Everything that you can ever learn, chinokubatsira muupenyu, chinonzwisisika during the battle of affliction. Munhu paunoenda through things that are tough and uncomfortable, ndo paunodzidza 1 or 2 things. Hakuna munhu akadzidza in luxury. That's so true. Ndoda kuti uzvizive kuti zvese hakuna munhu akakura in luxury. Hakuna munhu akakura in luxury. Saka dzimweni dzenguva ma-problems aunofunga kuti ma-problems dzimwe nguva haasi, they are trainings. Shoko raMwari rinotaura chiti Mwari pavakapinza vana vaIsraeri muKenani, vane vamwe vevavengi vavasina kubvisa, zvanzi kuitira kuti Israeri igone kuzotraina hondo, igodzidza kuramba iri trained. Saka dzimweni dzenguva pane masituations asingabviswe naMwari mulife mako. Why? God wants to train you.
What exactly are you going through? Is it unto death? Nhume yakauya ikati kuna Jesu, wamunoda arwara. Jesu akati, this sickness is not unto death, but this sickness is so that the glory of the Lord may be revealed. And that sickness led to death. Kwakutova pai. Apa Jesu ati, this sickness is not unto death. Jesu chaakaregerera situation ichiipa chii? Inhawe yekuti pese paainamatira vanhu vachipora, kune vanhu vaitaura kuti ifeki. Kune vanhu vaitaura kuti ari kunyepedzera, ari kustaja mamiracles. Maallegations ekustagwa kwamamiracles haana kutanga nezuro, akatangira mubhaibheri. Accusation iyo ichipuwa Jesu. Saka Jesu wakaenda kure kuitira kuti Mwari anyatsooneka chaizvo chaizvo. Ndokubva Lazarus afa, Jesu asipo. Akataura kuti Lazarus wafa, haasi Jesu. Akataura kuti Lazarus afa, maprista anoti Jesu haagone kuita minana chaiyo chaiyo, ndo vakati afa. Ende patsika dzechiHebheru ndo vakamuputira mumachira, uye ndo vakamuviga, ndo vakavhara bwiro Kristu asipo. Jesu ndo paakazoti nawo taakuchidzokera kunochirivhesa situation. So dzimwe nguva situation yako inogona nge yakunhuhwa, kwete nekuti it's unto death. No, Mwari vari kuda kungoprova existence yavo mulife yako. Dzimweni dzenguva hakusi kungoti iwe unofanira kuitirwa zvakanaka neupenyu. Dzimwe nguva inyaya yekungoti upenyu hwako unofanira kungova testimony ichatendeutsa vamwe. Jesu achisvika paipai ndo paakabvunza kuti mamuviga kupi? Zvikanzi waakutonhuhwa, zvikanzi henaro, kana akutonhuhwa zvakunyatsonakidza manje. Ndokubva ati Lazarus, come forth. Lazarus achimuka kubva kuvakafa zvakakonzera chaos, because vaivai vanga vaakubhilivhiswa kuti Jesu anonyepa, vanga vaakubvunza kuti saka uku kunyepa here? Because imi ndimakati Lazarus wakafa. Uyo kaamuka uyo, and hakuna dhimoni rinogona kumutsa munhu akafa. So this is God. And zvakadivhaidha vavengi zvikakudza kingdom yaMwari. Handizive kuti Mwari varida kuzviratidza nenzira ipi mulife mako, but dzimweni dzenguva trust the process. Trust Mwari in whatever you are going through, for that sickness is not unto death. Dzimweni dzenguva zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu kuti Mwari vadzidzise nyika kuti only him is the true deliverer. I want you to trust the God of the storm. I know things are not okay. I know you are not in talking terms with your parents, but listen to me. He is the God of the storm. Maybe hauna mari yekuti ubhadhare that semester, wakatanga program kare, but nothing is coming through. Vanga vakakupromisa, everyone is ignoring you. Zvanga zvakanaka kuti uignorewe, kuitira kuti kana wazograduate pasawanike munhu anozomira achiti ndini ndakamudzidzisa. Dzimweni dzenguva vamwe vanhu vanotenderwa naMwari kuti ignowa, kuitira kuti pazoshayika anotora glory. Kuitira kuti kana Mwari vazozviita newe, everyone will say this can only be God. So allow certain people to move away from you. Listen to me. Mwari akada kuti vanhu vakubatsire, they will help you. Mwari akada kuti vanhu vamire newe, they will stand with you. But dzimweni dzenguva unotaramutsa vanhu kuitira kuti asare ainewe chete, ugone kudzidza kusurvivor iwewe naMwari muri tu. Unozviziva here kuti dzimweni dzenguva comfort ikawandisa inokuita mbodza. Dzimweni dzenguva Mwari anobvisa comfort away kuti asare nemunhu wake agone kunyatsokutraina zvakanaka. Ndinomubvunzo newe, paaipinda David through the valley of the shadow of death, vabereki vake vanga vari kupi? Mabrothers akanga ari kupi? Vanomira naye vanga vari kupi? Dzimweni dzenguva Mwari unokubvisira vanhu vanokosha, kwete nekuti vanhu ivava vari kukubatsira, but vanotorambidzwa naMwari kumira newe. How many people called you vakakukumbira help ukati I see what I can do, and to this day you've not seen what you can do? Dzimweni dzenguva hakusi kuti wakakanganwa chete. Dzimweni dzenguva Mwari vakakurambidza kubatsira munhu iye because vaida kumira naye vega iwe usipo. Ndada kuti uzvizive kuti tina Mwari anopota achirambidza vanhu kumira newe at certain seasons, so that he may train you the way you are supposed to go in life. Maybe uripo panapa, pamwe life yako yanaka now, and uchine bitterness yekuti zvinhu zvangu pazvanga zvakaoma, hakuna akamira neni saka now munhu andomira naye. No. Dzimweni dzenguva vanhu vanorambidzwa naMwari kumira newe. Kana Mwari achinga kusimudza, go back to the same people, bless them. That's the only way you can prove
kuti this was God. That's why you see kuti kunyange mabrothers paakataramuka akabva pana Joseph haana kutakura bitterness, wakaunderstand. Pavakazouya vachida help akavaudza kuti it's not your fault, kunditengesa kwamakaita haisi fault yenyu, makatumwa naMwari kuti munditumire kuno kuti ndigone kuponesa dzinyika. He never took it to heart. He still assisted and helped his brothers. Are you bitter that people are leaving you alone? Don't be. Une help yawakakumbira and people ignored you, don't be bitter. Trust the God of the valley. Trusta Mwari mumatambudziko. Tina Mwari wokuti dzimweni dzenguwa haana chaanokutambidza, but basa rake nderekungokuprotecta kuti situation isakuuraya. Dzimwe nguva ndiMwari anouya muupenyu hwako kuzongokuyambutsa makungwa chete. Dzimwe nguva ndiMwari anokukuendesa kuseason. Hapana chauinacho, but as time is evolving, ane certain destination yainayo newe mumusoro make, yekuti ukasvika ikoko uchatanga kushamisika kuti saka Mwari manga makandirongera izvi all along. Ndiri kutaura newe ndiri panapa. I never knew that one day I'll be talking to you as I'm talking to you right now. Hakuna kana one chinhu chairatidza kuti kune kwandiri kuenda kune musoro in future. Maybe right now your vision is too blank. There is nothing you can see beyond today. It doesn't mean that you're not going anywhere. Trust the God of the valley. Unoziva kuti pavakasvika pagungwa dzvuku, Jane haina kuratidza sekunge kune kwaichiri kuenda kuti yatoperera zvakatoita sekunge zvatoperera ipapo. asi Mwari sure. And that's why they said kuti bvisa uko kuti tizofira pano. Ndosaka vakati naye Moses, aiwa hatidi kwedu kuti titsara zvakawanda. Uri kutaura kuti kwakusinganakidze kufira zvokuti tiwezofira pano. In other words, they saw death, but ndiMwari anovhura nzira pamakungwa. ndiMwari anoita hova musango, anoita a highway murenje. Ndokubva zvanzi tambanudza tsvimbo yako. Ndozviziva kuti you can't see any way out, but trust me, there is a way there. That way haigadzirwi newe, inogadzirwa naMwari. What do you need to do? You need to trust the God of the valley. Trust Mwari wemasituations. He is going to see you through. Ukukanganwa here kuti une zvimwe zvinhu zviri wese zvawakatombopinda nazvo mumashure, somehow wakazongopukunyuka. Learn to trust the God of the valley. God bless you. I hope you've been encouraged. Wow. Thank you so much, Bishop. And powerful. Indeed, we need more encouragement like this. Also got a message saying, as a family, we're going through a storm, but I'm still waiting on God. And the word just gave me hope. And another message saying, Bishop Musa, you are a blessing. Thank you so much. Just a word that somebody needed out there. The God of the valley. The fire will not burn you, and the storms, they will not sweep you away. Amen. Thank you so much, Bishop. Kunada kubatai muno Mwari. Okay, church yepa phone WhatsApp inoti yo 773 115025 773 115025, and then Saturday services tinosangana na 12 o'clock to 2 Maskati, uye Sunday tinosangana na 9 to 12:30 kuseni tinosangana pa corner 2nd Street and Robert Mugabe pa New Fantasyland opposite Eastgate Mall, upstairs mucinema 4. Church inonzi the City Gate Assemblies. YouTube channel yakanzi Dr. BMC, and then our Facebook page yakanzi Dr. BMC Zakari. Thank you. God bless you. Thank you so much. We were also live on Facebook. You can share this with someone. You can go rewatch it as well. We do this every Tuesday. Soul Food right here on the Morning Galaxy on Star FM with Bishop Musa Kamisola, the BMC. What a word. Taking our time to exactly 10 o'clock. Star FM sounding good all the time. It's time for the news. This is Zim Paper's Radio Broadcasting News.